what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe, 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 manya dakabatesa Zimbabwe, Zimbabwe, Taigara mumako Zimbabwe, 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 manya dakabatesa Zimbabwe, vakomana vasikana Zimbabwe, magorila mumako Zimbabwe. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tabvura. Another exciting, another informative program. Chirongwa chatiri kukupai chirongwa chiri kuteera nhoroondo kana kuti matsimba evarwi vehondo yerusununguko, vana vevhu, vakomana nevasikana vakabata pfuti mukusunungura nyika ino kubva kuudzvanyiriri hwevasveta simba. Hachisi chirongwa chana mukoma vakanga vakabata pfuti chete, nemiwo vana mujibha nana chimbwido vabereki wese ainzi povhu. Tinoziva mune basa guru ramakaita, tinoziva mune mabattles amakapinda, tinoziva mune basa guru ramakaita. Inhoroondo yenyika yamunofanira kutaura nezvayo kuitira kuti muri Zimbabwe izive basa guru ramakaita, uyewo zvakare zvigokosheswa nevana vamunenge vabereka kuti vagoti aiwa, murume kana mudzimai ari kutaurawopo ndibaba vangu, vane basa ravakaita mukusunungura nyika ino. Zvimwe chetezvo nehomwe dzemasvikiro nemidzimu. Munonzwa vana mukoma nana mai kana vachitaura, vanotaura kuti yakanga isiri hondo yedu chete, asi yakanga iri hondo yemidzimu. Homwe dzemudzimu tinokukumbirai ngatigarewo pasi mutsanangure basa raitwa nemidzimu kana kuti masvikiro panguva iyoyo. Nhasi tiri kupi? Tiri muno muguta reHarare kwatashanyira zvakare rimwe gamba rehondo yerusununguko. Tinoziva kuti panogona kuita vaviri kana vatatu vanobva vati takamboona chidimbu chegamba iri richitaura. Nekudaro pazuva ranhasi tati aiwa, regai tivape nguva vatsanangurewo nhoroondo yavo igosarirawo kumhuri yavo, igosarawo zvakare kumhuri yeZimbabwe. Baba, makadii zvenyu? Iripo zvangu makadiwa. Aiwa, tiripo kuri sei kuno? Aiwa, kuno kuri nani zvo. Handitika. Aiwa, tinotenda baba. Tatirega ichiite hurukuro yegamba ratigere naro pazuva ranhasi. Zita ndinoziva kuti ndi Joseph Madzimuri. Handitika. Mukomana uyu Joseph akaberekerwa kupi uye mumhuri mavo makamira sei, mababa namai Madzimuri? Joseph akaberekerwa kuMasvingo kuSaka. Aberekerwa kuMasvingo kuSaka mumhuri mavo vakaberekwa vari 10, vakomana 7, vasikana 3. Ndio mamira akaita mhuri yacho. Muzaka kunzvimbo yaSabhu kwaNaisha kwaNhema kwaIshe Nhema Sabhu kurunovengesu. Handiti. Makaberekwa gore ripi baba? Ndakaberekwa gore 1952. 1952. Yeah. Muchikuda kudaro kuzaka vamadzimuri vakakuendesai kuchikoro? Madzimuri vakandiendesa kuchikoro, vakandiendesa kuchikoro kubva grade 1 yainzi Sabhu A to standard 6. Handiti. Muri kuzaka ikoko nyaya dzezvematongero enyika, ana baba vaimboverera here vachienda kumisangano yezvematongero enyika? Ana baba kangotanga nyaya dzematongerwo enyika vachiita zvananzi tsuro-tsuro nangomo chichi vachichingonzwa kudaro kuri kare kwacho ikoko ari ma60s awo. Asi zvaingova zvikaverevere saizvozvo. Handiti. Ikoko kunzvimbo ikoko mabhunu aiuyawo? Ya, mabhunu aiuya. Vakazouyawo zvavo papa yata kuvaona taiziva vachingouya kufambira nyaya dzamakandiwa
vachisunga vabereki kuti hauna kuchera makandiwa mastone ridge munda wako hauna kuchera mapegi zvibhakuni zvati zvimabhakuni vosungwa vachiendwa navo kumajere vozodzoka wozoona vodzoka after 6 months ichi vasungirwa mhosva idzodzo dzokusachera makandiwa. Imimi muchikura kudaro pane ripa yamakatoto incident yamakatombotaura nemabhunu aya? Incident yokutaura namabhunu iwawo handiri mudiki makore wawo ma60s handiri kutaura nezvawo. Handiti magandanga paakatanga kusvika kunzvimbo yekwenyu muchiri kuparangarira? Handina kutanga kuona magandanga achisvika kunzvimbo yokwangu. Chandakatanga kuziva nhoroondo yokudzvanyirirwa, kuona zvaitwa vabereki zvacho izvozvo, nokuzoenda kuzvikoro kwataita, madzidziro ataita zvisina utano, tichidzidza nzvimbo dziri kure, tichienda kumabasa, tichiona mabatirwo ataitwa nevarungu mumabasa macho imomo. Maarasirwo aitwa, matambudzirwo aitwa vanhu nekurohwa kwavaitwa nevarungu, izvo ndo zvakanyanya kutipinda nehistory dzatakaverenga. MaBritish aiva makonzo airoma achifuridzira because vaibudisa history dzenyu, slave trade iya, muchiona vanhu vakaiswa mapango vakasungwa vachiendwa navo kunana Zanzibar kundoshipwa kuenda kumasugar plantation America, Britain. Zvaiita izviverenga izvozvo, tichizonzwa na slave trade kumiswa nana William Wilberforce, tichivainyora zvose tichiuchizvinzwa. Saka kutanga kwakatanga kunzi hondo yakuti irwiwe kwatangwazve revolution kuchibata futi kunana Zambia, zvichibva nokunana Tanzania, vana Dar es Salaam vachianaunzawo izvozvo kuti ndo zvirikwa. Pandakatanga kuchinyatso kuchipindwa nenyaya dzokuda kuchienda kuhondo. Makamboshanda muRhodesia? Ndakashanda muRhodesia. Makashanda kupi? Ndakashanda kuBulawayo. Kushanda mukambani yainzi NVM Sweets, yaita zvemasweets, chigadzira masweets twin sister ari nerabiskits and sweets. Ndiwo ndakashanda. Ndoma ndakanyanya kuzopindwa nenyaya dzepolitics nokuona mabatirwo aitwa vanhu mukambani imomo, kusvika tazosvikawo parakasvika kuti ano izvi enough is enough, ndokuchikwanisa kusiya basa ipapo. Maibatwa sei? Taibatwa unhapwa hwokuti unotukwa bhabhuni ukakanganisa chinhu, unorohwa, angava mukaradhi muIndia, unotongorohwa mbama, this and that. Pei dzacho hapana mari yanga iripo yataitambira. Tambira kamari kashoma shoma, apa unenge uchitoita pambasa rinofanga mastandard 6 waigona kunge uri kunzi kideki kumadispatch and the rest. Asi mari unotambira murongo yaanotambira neunotambirawo zvakasiyana. Saka muri ipapo sevarume kana nemadzimai muri mukambani, maitombonyatsotaurana pachenyu kuti mabatirwo atiri kuitwa aya haana kunaka? No, zvazvine vashoma vaifunga izvozvo, nokuti zvoenda zvokusiyana nekufunda kwakaita chikoro. Kufunda history, kuziva history, taisati taroora. Taitonzi isusu mapikinini, majuveniles, taina majuvenile certificate. So makazobva kuBulawayo ndokunanga kupi? Ndakabva kuBulawayo ndokuzonanga kuMozambique. Ndiudzei baba, pfungwa yekuti regai ndiende kuMozambique yakatanga sei ende makabva sei kuBulawayo muchienda kuMozambique? kuBulawayo taipuwa mapasi okufamba kuti unzi ufamba, taipuwa maholidays, passes eChristmas, Easter first holiday, then Roads and Founders yava heroes iko zvinezvi neChristmas. Saka taipuwa mapasi emazuva kuenda nokudzoka. Saka waenda uchidzoka womira uzoenda futi Roads and Founders, wozoenda Christmas. Saka rakaona kuti zvose mazuva waiva mashoma,
okuti munhu ukwanise kuzoronga zvokuti uinde kuMozambique since zvange zvatanga nokunana Zambia yaMozambique ichichitanga kuti vanhu vakuinda kuMozambique Frelimo yakuda kusununguka. So I personally decided ndakangofunga kuona kuti ndiwane mazuva akati kuti ndikwanise kufamba nezvendirifunga nokwendinoda kuenda. Ndiwane mazuva tipapuwe mazuva. Factory yaiva nemaboiler okubikisa anoita steam inobika maporiji emaswitsi nechi. So uchiti kana boiler rikaputika panotoita break company yese indomira popuwa mazuva vanhu vopuwa mapasi vomboenda off leave 1 week 2 weeks. So I decided to blow the boiler. Right, saka so munhu ndainzi mangwana uri kudispatch mangwana uri chichi zvongonzi mufana akangodawo nekachikoro kacho. Saka pandakanzi nawo utombondoririfa boiler attendant. Then I said then chance. Pandakakwanisa kublowa boiler. Kablowa boiler vanhu vakapuwa 2 weeks dzokuti rigadzirwe rigotanga kushanda. Vaizotenga kuno kwarari masecond hand kunana sugar refinery. Saka vanhu vakapuwa mapasi ema 2 weeks. Ndakapuwa 1 week vamwe vaipuwa ma2 weeks. Chinzi ndozokurumidza kudzoka kuitira kudi kubatsira boiler richinstoliwa chichiziva kuti rinozoshandiswa sei. But then I used that week kuti ndibve ndangoenda ndomandira ndakaitawo ndomasira ndakaita basa. Makafamba sei kubva Bulawayo muchinanga Mozambique? Ndakafamba kubva kuBulawayo kuenda kuMozambique ndakaenda nokumusha kwedu kuzaka. Kazobva apo ndikapinda nokuchipinge kupinda kuMozambique. That was 1975. Kumba makatosikooneka vabereki? Papa pasingaonekwi vabereki. From Zaka kuenda kuMozambique makafamba nei ipapo? Aitsoka kufamba kawozorora ungava usiku wozorora mugomo manheru wofamba kawozorora chii kusvika wapinda Mozambique. Akanga akupai road kana kuti ruzivo rwokufamba ndiani? Hapana ruzivo rwandaiwana zvasingoziva ungeti kuverenga kunzwa mumanyuzi zviri kuitika kuti kuMozambique Frelimo yapakati yakudai saizvozvo yakuda kuvapa transitional government vachizoenda paindependence yavo ya25 June. Saka itakapinda before independence yavo vakazocelebrate independence yavo ndavamo asi tava mumaoko maFrelimo yacho. Saka kubva kuZaka kusvika kuMozambique makafamba mega? Kubva kuZaka kuenda kuMozambique. Kubva kuZaka kuenda kuMozambique ndakamobiliza shamwari yandakamobiliza 1 day yandakazofamba nayo. Ainzani shamwari? Kuti anonzani? Ainzi Kizito Chikubwa. Handiti? Zileti. Handiti? KuMozambique makasvikira papi? KuMozambique takasvika kusvikira paSpungabaira. Pasupungabaira chimbogara pahwezenda vanoti pamachazi zobva pamachazi chizobva chichienda kuchibavava vachibva kuchibavava chichizoenda kuTanzania kuti East Africa. Zita rekuti Joseph rakasarira papi? Zita rekuti Joseph rakasarira pachibavava. Ndaunzi Homeback Tabvura. Comrade Dan? Homeback Tabvura. Comrade Homeback Tabvura. Ndokuenda kuTanzania? Ndokuenda kuTanzania. Ndokuita training kwemwedzi mingani? kuTanzania yaiva ma6 months. Yanga iri muna 75? My 75, yes. Then also specialize 2 months to make 8 months. Imaka specialize muchini? No, engineering. Engineering. And ndokudzoka kuMozambique. Ndokuoperata kuno kumusha kuFrandi kwaMutoko, Tete province. Madzoka muri Mozambique. Masvika ipapo makasvikira kupi madzoka? Besira makasvikira muchinzi musati madeploya kuenda kumusha? Tisati adeploya kuenda kumusha
takasvikira paMutwara muchiri muTanzania, then from there tazienda kuCape Delgado. ndokuzonzi makuchienda takushinda kumusha kufrandi. handiti kana muchiti makaspecializa neengineering kureva kuti chini? Engineering ndio inosanganisa zvimbambaira, kudhura mabhiriji, kuita sei, wati izvozvo. handiti saka kufrandi makapinda gore ripi? Kufrandi akapinda AD 76. section yenyanga ina na comrade Dan? Section yokuti tange kubva kusection kuti section ana comrade ningi nokuti andina kugumira musection 1 akabva musection ichipinda mumaplatoon ichizoenda, saka zvokuti ningi ndingavapo kwanisi ndikavapedza ndingatotaura macommanders mamwe ataiva navo vana Mashatini, vana Costa, vana Nyerere, ichimba ndo masection commander vanawo, ininiwo ndiri mumasection zoitawo namacomrades zvibuda kuti zvienda mumadetachment level saizvozvo. mati makandiswa kuchitepo sector? Inonzi takawira sector. Tete province takawira sector. Saka muchipinda mutakawira sector, nzvimbo dzamunoti makatanga kusvikira satingatoziva isusu ndedzipi? Mungazivawo kana muchikuziva, kana musingakuzivi munenge musongonzwawo izvozvo. Asvikira kunonzi kunana Gozi, inda kuti izofamba munenge makuita muchiti mumboenda kune area idzedzi, vananya kuchena angari makipi. During those days vanhu vangari mumakipi, vananya kuchena, Kapondoro, Mushimbo, zoenda mumapurazi vangachiti matenga nyika, matribal president, hanzi kubuja, vana Matedza, vana Marira, vana hadya, zvinda zvakadaro zvondoganhwa achipinda munana Chikore, angari mareserva vevavasiri mumakipi, zvichisaizvo zvasikwata izvonyaya kupatira kumakipi kwacho, tichipinda tichisvikawo kwana MUTOKO kwachikoko kumasenda. handiti saka masvika kufront, first battle yenyu zvakafamba sei? First battle yedu yokutanga tasvika kufrandi ndeyekuti takati tichangosvika takasurprisewa tiri pabhesi nevarungu, tikaditsira navo ipapo vakakwara ikabudawo unenge wabuda mubattle. First battle yacho yakaitikira papi? kwamusasa kumatedza kumapurazi. ndokuzobva ipapo makananga pare takatiri within tichiti tamboenda pakupurazi kwakati, tamboenda kumakipi, tamboenda muchikore, tadzoka ingori detachment rimwe chete rakadaro. Saka munenge muchingoti place to place kamungogari pa1 nzvimbo. saka pamakaenda paigara vanhu mumakipi maikomunicata navo sei? Because yanga iri protected. Vanhu mumakipi vaibuda mumakipi vaibudiswa mumakipi kuma 8 o'clock, venzi chiendai kumaminda, vaenda kumaminda 3 o'clock, the report back vopinda mumakipi. Saka isusu takuti anga kutotaura navabereki, tinge takatogara 1 week 2 weeks pasina chikafu chokudya chokupiwa navabereki. Saka takanga kutomobilize vabereki tichiita zvokutonyangira vari mumaminda imomo, kutanga kundovaudza kuti tiri vana venyu, tinoda zvokurwira hondo yerusununguko, takamira zvakati vari vabereki, munobatwa zvakati, tarisai muri mumakipi chichi. Zamara vaitawo password 1 kusvika zvanzi vazikanwa kuti tiri vana vavo, hatisi magandanga, hatisi materrorist, tiri mafreedom fighters, varwira rusununguko, vanda kusunungura vabereki. Imi makabatwa unhapwa saizvozvo. Saka hapana here vabereki vanga vakatombosvika pakuramba ndokunotengesa kuvarungu kuti izvo zvaiwanikwa kaizvozvo? Varipo vanotozviramba, vanenge vari matrustee evarungu, vanenge vachitenzi mauniform aka. Saka pane here vamuchiri kurimemba kuti panguva iyoyo tasvika ninge akatonotengesa and makafambisa sei nyaya yacho iyoyo?
No, iyoyo hatingati kuti vatengesi kuti atengesa kwana nhingi akatengesa kuti vatengesi vakawanda vakavadaro vaingodhirwa navo nezvinoitwa nemakomburedzi kuti vagozive gwara kuti zvakamira sei. So takagara kudai comrade, bhato yamunoti iyi ndo bhato yakakurwadzai, zvakafamba sei pabhato iyo? Mabhatoro akarwadza ndingati kuzotonyanya kurwadza nderokukuvaraka, asi mazhinji akarwadza pamwe wambokuvadzawo pamwe wapora wadini wapinda rimwe bhatoro, asi bhatoro rokuzokuvara kwangu ndiro rokurwadza rokuti ndo rawazokuvara zvokuti you can't proceed nekurwa wakuvara. Handiti iro rakaitikira kupi endi zvakatanga sei? Bhato rakaitikira kwaMutoko ikoko kwatiri kuchiopareta kwacho ikoko paarea vatange tiri. Saka varungu vakarara vangoudzwa vatengesi vaiva nezvimahovhahovha zvavo kakuti vari pakati. Saka vakangotanga makuseni kuma 9:30 kunguva yekuti vabereki vakuti vatipewo tii kuti tii inoti ndobva ndege dzachitongouya nemaground force avo vakuchitotanga bhetoro. Bhetoro rakatanga mazi 9:30, 10 o'clock ikoko. So makazokuvara sei? Kukuvara mabaraka nemabhombu nemaporiji avaikanda vaiti manapalm bombs akazondikuvadza. Akakuvadza vanokanda ari maporiji akakuvadza muviri wese. So makuvara ndobva mazoitwa sei? Akuvara takatakurwa nevakomana povho kando dzaitibatsirawo namujibha nodi, and it was ceasefire. Takaenda muceasefire patakazondochengetwa patairapirwa pana Father Gibbs ndaitumira mishonga through mabusinessmen wachiuya nemishonga yayo chirapirwa mubako. And then it was ceasefire langest house. It didn't take time ndokubva nyika yatonzi yasununguka ndozovanga malast battle. Ibako ripapi iroro? Mati? Ibako riri papi? Kwanzi kumuyava kwaMutoko. Kwanzi kwakapondoro. Sa muchiri kurimemba kuti akakuendesai pabako ana mujibha ndanani? Vanenge vari vakuru namujibha vachona naDenius and netimu yake navamwevo, asi Denius ndiyanyanya kuzikanwa iye. Ndaitopota achiuya nengiri nemvura notusupu zvomunhu vanenge asinganyatsi kudya nokunyatsorapwa zvakanaka. Sa anga ari MO yenyu panguva iyoyo ndikomredani? Anga ari chii? MO, medical officer. Ange ari medical officer nguva iyo taimuti Changamire. Comrade Changamire. Sa muchirimemba makagara mubako imomo kwemazuva mangani kana kuti masvondo mangani? Izvozvo handinganyatsi kutaura because haisina kana kalenda muhondo rokuzova kuti pamwe wasatoziva kuti nhasi chinganika. So madays handingagara kuti nditi actually mangani chaiwo handingakwanisi kumaziva kuti ndingati ndakagara exactly mumazuva akati. So muchizobva ipapo makazofamba sei? Tichizobva ipapo takazobvapo takunzi ceasefire, takazoendeswa vanhu vachinzi vakuenda kumasample points. Isu tikaendeswa kunzi kubhindura uchinzi munosangana nevakuru venyu variko vaifamba nanzi mamonitoring forces emaBritish vachichiona kuti vanhu vari kuenda kumasample points vakakuvara voitwa sei, voendeswa kupi. Ndipo patakazotorwa isusu taendeswa pabhindura ndokuzotorwa ndokuzounzwa kuHarare chizouya kuMount Pleasant kwakune macommanders ndiyo vaiti commanding center anga ine central committee.
yanga ichiri high command kusati kwana central committee nga ichiri high command then namashadow namangangiri ministers then nema-general staff nema-provincial commanders ma-secretarial commanders ma-dashment commander levels ndovangu ndopapari pacommand center ndopatakaiswa ipo kurapirwa ipapo padhuze nemedicary ngesenda inotirenerwa madoctors kumount pleasant apo pamaflats aripo ipapapo ndopatakazorapirirwa ipapo. So vabereki makazovaona kwapera nguva yakareba zvakadii muri kuma-assembly points ende vakazviziva sei kuti ndokune mwana wedu? Vabereki kuziva kuti kune mwana wedu ndakatozvionekwawo nomuzukuru aitotsvagawo hama dzakewo iye ari muzukuru ndiyakatozotondiona kuti tiri kumount pleasant uko ndiyakazondoudza vabereki vangu ndoudza mukoma kuti ndaona sekuru. Vabereki ndokuzouya? Vabereki havana kuuya, mukoma ndiakauya ende andiona akaona kuti hazviti kuti ataure vana baba peuze zvange zvandange ndiri zvaisingaiti zvokuti munhu aigona ngofenda vakatongofasha. Saka ndakatoita almost a year ndisati ndaona vana baba. Ndakagara ikoko tikabva ikoko tikaenda kwainzi medical center kuHighlands kazoenda kundovhura kuruwa inonzi rehabilitation center. Takubva kuruwa rehabilitation center ndopandakazokwanisa kuchienda kumusha nemukoma kundoona vana vabereki. Iyi ndio bhato yamakakwara. Ndoda kunzwa bhato yamunoti mimi nhasi you are very proud of it, yamuzoti apa varungu takavarova. Mabhato andiri proud of akati one day because zuva igore muhondo but I managed kuti ndakakwanisa ku76 inches ndokuvara kuma79. Mabhato arakapinda mamwe taitangirawo varungu mamwe taitangirwa. Mabhato takatanga tichatanga kurova ari makipi nokuita maambushi mumarodhi nokuleya maland mines. Saka land mine kana yatongotsika ikangotsika land mine ivhictika unotongoziva utongoti vanhu vapa. Mabhetoro atakaita iwawa makipi waona kuti tairovawo makipi iwawo madha nemasoja acho anga arimo ona utongoti kudzorera hapana kudzorerwa kwaitwa apa. Ona kuti awinawo isisu vataimbosurpriswa ndakasurpriswa ukati katatuwo chimuri tiri pamabhesi chibudawo saizvozvo. Mabhetoro okuti kunyatsoona kuti apa tabuda munenge mabuda pasinawo akuvara apa maridza muchinyatsoona kuti maridza akawanda pana mahachi ana musopero mabhetoros akawanda zvakaridzawo maambushi okuti unatsoona kuti panapa motikari dzauya taambusha motikari dzadi tarova motikari panapa. Mabhetford tarova munyatsoona kuti apa tarova varungu apa. Vana mujibha vachiuya vachitaura kuti vari kututwa uko vari kututwa kana iwo mabhetoro tinenge taita tavasvikirawo pamwe tavasvikira vari vachidyavo pamwe vange vatori muzvikomowo isisi tonyangirawo tovasurprise torova. Tainakidzawo bhozika bhetoro taitotukanaka muchitoridza uchitotaura kuti ndasauriri haudzoki kuharare haundorari mamikirizi wajaira kundoti hatozotaura nezvimwe zvataitaura nokuti vaitaurwa zvisingaitika kuti mujaira kunanzva simithi ichi nhasi haudzoki ivo vachitukawo taura nhasi haudyi sadza repovho nhasi wajaira kudya mbudzi dzepovho chichi nhasi haundoridyi wati tiita zvaizvozvo apa uchinyatsona kuti apa taridza. Iroro kukuvara kwangu uchinyatsokuona kuti kuzokuvara majetsi vambotanga maherikopta
hachidi madhakota achidhiropa maparatroopers uchinatsoona kuti tiri kuwaridza tiri kurova but then zvakazokurira votumudzawo mavhamba ataiti mavhamba ndo vamwe aiti chirei icho zvamaporiji nemanapalm ndo maporiji avakazodira kuti poriji iye ikadirwa kana muti mumengo wakaita so unounyana ndanzwa maatsanangura asi ndanga ndichida kuti ndinyatsonzwa kuti munhu wekwamutoko kana wekakapondereko akanyatsogara amba ataura kuti bhato yataurwa nakomuredi ava inini ndiri kuiziva nekuti vatsanangura kuti yakatanga so isu takadai varungu takavadai takazodai ndopanaida kuti ipapo kuti tinyaziva kuti zvechokwadi kana mabhuku enhoroondo akutaurwa nezvainzonzi hondo yakarwiwa pakati komuredi ava vabva vaitaura kuti isusu tisi takaironga nechikwata changu chananhingi kuita zvakati bhetoro repakapondoro takarironga nechikwata makomuredzi andaiva navo vana Baya, vana Nixon, vana Costa. Bhetoro hatina kurironga zvokuronga kuti taronga bhetoro takatosurpriswa ndisu nechikonzero chekuti manhero acho tabata informa weRhodesia ndiye vaiti special branch iko zvinezvi isisi ndeinonzi CIO ndo anga achioparata ari yedhi imomo saka vanenge vachiti pamba pomutengesi voti anonzi muzukuru waipapo chichi wati saka patakamubata tambova nevatengesi vataibata vamwe masoja vamwe vaisarendavo tichienda navo kumozambique ndaindosvika tovaisawa kumozambique votorendietwa votodzidziswa votoitawo makomuredzi kanazvo vamwe vaisazo vadzosa kunokurumidza kumusha mumwe wakaona kuti hanzwisisa apa zvishokwadi akanga angomanikidzwa kana ndiraiva basa chichi vamwe vakaitawo 2-3 vakakwanisawo kuuya kuzomusha but uyu tamubata manje isedze kuti tichiti tichitaura naye toenda tondotaura naye zvakanaka kuti tigona tingaenda naye here anzwisisa here tingakwanisa tochienda naye here kumozambique tomupira kuti aende taita zvokutotambidza vamutambidza vamwe usvika kutambidza vanhu vari kubhodha voenda nenyaya dzake nechii akabva atanga kurwisa kubvutira makomuredi bvuti so munhu angari trendi nekuda kutoridza kutoda kutopfuura saka zvadaro pakarira pfuti kudaro apa paaitengesa apa vakanga vatotaura manhero achiwa kuti ngangiri yadini abata saka vakarara vachiuya vachironga kuti vareskiwe iye nokutorwisana nesusu saka ndo zvakaitika vakauya isusu takatoti tichironga kuramba kupfuurira mberi norwendo tichienda naye bhetoro rakabva ratanga ipapo iyevo akatongopinda mucrucified acho idzodzo saka ndo matangira akaita bhetoro atanga pakauya mabetford aiuya akarara achifamba achibva kakwana MUTOKO kuuya kuarea kwacho makusena acho ipapo achitanga mahericopter achichitanga kuuya akanyutura achiuya kusaraunda area kutanga kuzoti position pane bhesi patiri ataki futi kwakuchitanga kurira ndastendi pane vanga vakawanda infantry ichibudira tati paka highland bichana uchinyatsona uchibva kumaminda uko uchinyatsona kuti uchimbowaridza uchimbowaridzawo uchiwaridza uchinyatsona kuti apa tiri kuwaridza ozotangawo mahericopter achibhomba achiisa mapetrol bomb
saizvozvo kuchizoari manya yacho inotakurawo mabhombs acho, mafragmentation aro, manapamu, mapetrol bombo, bhomba ichi vanhu vachikuvara chichi, vamwe vakashayawo ipapo. Asi takaridza kuzosumudza majeti, pawazosumudza jeti kwakuita mapast 3 kuzosumudza matsoni rave majeti awo. I think majeti mabattles mashoma aishandiswa jeti. Ipapo takashandisirwa jeti. Jeti ndoti rikarova bhombu panodzika panotosara gomba rinotoita almost 2 meters. Saka ndo bhetoro rokuti tatanga ipapo pakaridzwa takaridza zvokuvarawo manapam iwawo azokanda mabhombu ndoati ambotanga wamborohwa zvese mahelicopter kuti uchirwa munhu uchienda paunenge wabata futi. Saka I understand another interview yanotaura ndakakumuriswa mbasha yakatomboitwa yandakakumura mbasha muviri uisi 85% yamabhenzi awo mabuleti, unzu, maganishoti, ingati 85% of the body imaanganikiri maronda akawanda. Zvekuti even the first times yanga yakatongoitawo saizvozvizvi. So nokurapwawo kwatizoitawo kunana rehabilitation center zvichiita bichana until today. Pane pamati pane vanhu vakatomboya vachisarenda masoja ekwaSimini. Zvakafamba sei ipapo kuti vakaita zvokubatwa vakauya vega vakauya nana mujibha vachiita sarenda? Zvii zvaitika panguva iyi? Pamunoita battle masoja avaparadzani, vakateverana vakaungana, mumwe anobuda uno kwake, mumwe anobuda nekwake. Abuda nekwake nokwavo kuya wabuda uno kwatiri. Muchitanga kuchiridza moridza munyatsoona kuti i1 2 vari kuya, wodaidzirawo kuti sarenda. Munhu otodini otouya. I remember rine another one was Mavebu and another 2 vatakatenda navo vakati vakwanisa kundovasiyavo kubhodha vachitorwa vachiendawo kuMozambique kumatraining bases. Vaita kuitawo kusarendawo munhu otouya. Muchirememba muchitaura navo vavo vaiti takanga taenda kunojoina army yaSmith nekuda nekumanikidzwa nekuda kwemari, vaiti chii? Mwaitaura kuti basa panenge risina basa, chikoro chishoma. Munozoti masoja akudhara grade 7 grade 5 kwaisaenda vanhu vakadzidza. Kwakazotanga kuzotenda vakadzidza hondo dzakuchindota munhu mutema wakatanga kuzodzidza kuti toitawo zvana communication nechii nedzipfuti dzimwewo vaita hombe. Vazhinji vakatanga kupinda vaiti basa urombo pamba basa kuti ndondosenza basa. Mumwe aiti nokuudzwa kuti kudzivirire nyika aitongoti kutodzivirire nyika magandanga. Vamwe vanzwa kuti magandanga kumamisha kwaina magandanga, vamwe vanzwa namene vaiba mbudzi ng'ombe vachikwira mumakomo. Vonzi tinototena kuti vanhu vakaita saivavo vanogona kuzorwisa vanhu vazhinji nokudini kuti angoenda achingoti ndiri kundorwisa magandanga. Kutaridza kuti magandanga vanotiza vachienda kune dzimwe nyika vozodzoka magandanga anoparadza vanhu anoita sei. Saka tinge mudodzivirira nyika yenyu vanhu venyu. Munhu otoenda kuchisoja. Variko vazenge tikaenda kwakazoita hondo yochikurumbira vaizoenda nokuda
nokutoti kana kuti nekachikoro wotonzi ndo anenge wakuona kuita zvecommunication vane zviovhaovha zvati zviovhaovha zviya chimaredio communications saizvozvo vamwe zopedzisira vatova mapilot kana atatu watova namapilot amabreaks emachopawo emandege emahelicopter awo. So musi wamakakuvara akatanga kusvika pamuri ndikomrade ndana Mujibha ndanani? Ndiana Mujibha. Ndiana Mujibha. Ndokona kwatosviba kwavira saka ndivana Mujibha. Vana Mujibha handiti paya ngiri vanhu bhetoro rambonyarara chii. Vana Mujibha obva uno kwavari kubva vachingotariswa kuti makomrades. Handiti vaizviziva kuti panoita mabhetoro makomrades anogona kukuvara vobetsera mumakomrades. Saka ndikuzokuendesa kune mamwe makomrades enyu? Ndokuzoenda kuna mamwe makomrades. Handiti ka? Aya, ndoda kutenda baba. Mashoko enyu amungade kusiro muri Zimbabwe pazuva ranhasi ndeyekuti chii? Mashoko basa ramakaita mukusunungura nyika ino. Mashoko endingasiyira kuruzhinji rweZimbabwe kuti kusunungurwa kwakaita nyika, kuenda kwakaita vana kwatakaita tichienda kuhondo, hadaindorwira kuti inini ndizvisunungure nekuti taisaziva kuti tinodzoka. Hauende kuhondo uchiti ndinodzoka. Kudzoka ndimwari. Nyika iyi yakauya neropa.
taigara mumakomo mumakomo yehondo aiwa taimhanya takabatesa taigara mumakomo mumakomo yehondo aiwa taimhanya takabatesa vakomana vasikana magori mumakomo aiwa taimhanya takabatesa For these and more stories, tune into Zim News Beat TV with Robert Tafumani. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, you know, in the system. That's all. That's all. taigara mumakomo mumakomo yehondo aiwa taimhanya takabatesa taigara mumakomo mumakomo yehondo aiwa taimhanya takabatesa vakomana vasikana magori mumakomo aiwa taimhanya takabatesa Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tafumani.